mamuripi mamuri 3 pachitiko ichocho makaenda korwa Parufu. Wechi3 ndiani waibatsiridza kurwa kana kuti wainunura kuti mwanga mundori 2 kana kuti amusiri mwana acho ainunura ndimi ainunura akanga ari kurwa wairwa nani airwa na mukoma Masimba ndiani wairwa na Masimba ndi tinashejeko ari pano ngawe yagari pamberi pa ipo marede dare ndisina kufamba nayo sezvo ndisizviziva kuzi ndakadaidzwa nati mari dare nandisina uyu ndo andandaperekezwa saka ndoda kuti akatanga kupotsera chibhakera kunomwe ndiani imwimwi ndimwi atisapika asatapikawo imwimwi ndimwi makanga muri kununura imwe inunura ndimwi witness ine humbo hwakakwanawo zvese zvanga zviri kuitika pezvakatangira nepezvakazogumira nenyaya yacho kuti yakanga iri nyaya yenyu. Saka ndinokumbira nemwoyo murefu kuti imimi mosimuka mopikiswa mhiko mosununguka kutsanangura chiitiko chakatika pakati pavarume waira togadzirisana togara zvakanaka kumusha. Ndisati ndasimuka chakama chiitiko kumashure ndinganyepa handisi kuchiziva but ndikuziva pandakatangira kubatira ini pemakabatira ipopo ndopemunokwanisa kunditsanangurira sunungukai sero kudonyi paseri penzemu kuti ndoda kutaura chokwadi pamberi pedera redimeni chigodora ndotaura chokwadi pamberi pedera redimeni chigodora kwete manyepo mwari ndanditungamirira kiranyi pasi chakaitika ndechekuti tanga tiri panhamo tiri kuridza ngoma ndandori kwakunana ngari kuimba tiri busy kuridza ngoma ndakanogumwa kumashure handina kuziva kuti chii chiri kudini chikuitika ndobva ndanonocheuka ndobva ndaona mukoma Masimba namukoma wangu ari kudini ari kunetsa ndobva ndasvikobva ndanobata ndikati aiwa mukoma namukoma Masimba chinyi muri kunetsana nini ndiri pakudaro ndikutaura namukoma Masimba ndopakanoya anonzi mukoma Edika achibva anonditi chibhakera pashaya ndichisiya mukoma Masimba ndichiti mukoma Edika ko chinyi futi ndiri kubata makundirowa achida kundirowa chimwe chibhakera achibva anorowa madziro emba achindi ana achibva abata ana achibata chibva ndaenda pangoma tatanga toridza ngoma sizara toti nyaya yadini yapera ndikakarika mukoma Simba akuenda kumashure kwangu basi kwa banditi huru akanditi huru takadonha pasi ndopa ndakabatwa newanhu anobva atotanga kuti blame iwe uri kuita sei ukuita noise ngati handisi kuita noise patangira nyaya ndandichidini ndandichibata but handisi kuziva kuti sei yayi kuti unge yayani yayamu ndiri busy mukati mechaunga ndiri kutaura newanhu mukoma Masimba akadzoka futi akanondibata kudaro ndakaedza kuvhinzura hembe juzi randakapfeka akabvara mwika tiri pasi takanodona ndopa ndakanokurwawo nehasha ndopa ndakanodzosera mukoma Masimba ndokubata kwakwaita wani nyaya yacho chaiye mairwira wakaizwa iro kuti yanga iri nyaya yenyu ndazobvunzawo kuna akazonditsanangurirawo akandiudza akati aiwa iwe wanga usina problem kubata wakadini wakabata asi mukoma wako ndoinitsanani namukoma Masimba namukoma Edika but kuti ndizonyatsoziva nyaya yawo munhu iye akutowa aitotowa ndikwanisi kuidimba kuiziva kuzi ndandakagara kumoto yakanaka kuziva mukoma Masimba sendodosora chokwadi pamberi pedera redimeni chigodora ndotaura chokwadi pamberi pedera redimeni chigodora kwete manyepo mwari ngatitungamirira kiranyi pasi mayasotipoti tava tiri panhamo saka vakomana vanga vari iridza ngoma isu tatakatomira hedu tichitotaura hedu nyaya dzedu namukoma wangu Edi saka vakomana vairidza ngoma vatanga kuimba zvinyadzi ngoma Edika ubva wadini ndo wakatotanga kuendapo chinovatsiura kuti muri kuimba zvinyadzi panapa hatisuzvida
vachitoita noise kuti torotora coffin tende nayo kwamutero chichi saka mukoma Edgar wakabva watanga kutonetsana nani naye uyu ini pendakaenda kubata nandinozomboziva kuti zvakafamba sei because ndakabva ndarohwa padziso panapa handina kuona ndakatemwa here kana kuti chii pendakatobata kudai ndakabva ndachekwa pamoko panapa ndo pandakazotobatwa nevanen'ina wangu wabva watondidhonza baba wabva wadaidza mukoma wangu wabva wanditakura tikaenda hospital ndikanobatsirwa tikaita police report. Makachekwa nei? Handina kuziva kuti ndakachekwa nei mamuri murimo Vakabuda ropa rakawandisa pachitori newanga. Edgar wacho uripi? Edgar akadzokera kubasa vararanga nguva yaunhamo chete. Pikisayo awa ari pakatiwa vatafamba nawo yese pamwe pati Ndotaura chokwadi pamberi pedadi muchigodora. Ndotaura chokwadi pamberi pedadi muchigodora. Kuti manyeko. Kuti manyeko. Vakantugamirira. Vakantugamirira. Karai mbazi. Pasi kuti dai disei kuti watu wana uri kuziva kuti vanobatsirana dzedu muno chibatsirana. Ini changamire zvakaitika ndezvekudai. Pedzisiro ziye kwandakaita ini ndakasvika panhamo ndichitobva kwandachibva ndakamwira handinyepi papa. Saka zvenoizi yakazotanga uyu anoti ainunura inini kana kuti iwo makoma masimba kuti ndizive kuti zvichokwadi akatangonisa nini handizivi. Chakazoenda kuitika ndakaziva kuti papaya ndo pandakazoona uyu abatwa zvonzi wakwadza chii wakwadza munhu mazvono uyu akutoti handisina dini ndamukwadza akutonzi wamubaya nei wamubaya handina chandamubaya nacho uyu ndo paakazoita sei ubva azongozverereka pachiitiko chakaitika ini ndobva ndasiya ripo ubva ndatoedzerwa ndiripo panhama ndobva ndazobvepo mangwana kusini ndazosangana uyu ndikati ko iwewe nezuro kaita sei akuti yo ndainunurani ndainunura iwewe ndikati aiwa wainunura inini pazvipi kodai naye wainunura inini ndakasara here ndiri kunhamo uko ndo mabvunziro ndobva ndakazotozwa zvakunzi nyaya yakwani yakwaidi mwese munomwa doro irapo aindomwa hongu changamira munomwa here ndomwa but musori ndandisina kudhakwa uyu anomwa here ndomwa parufu pemamuri parufu pane pamarware imimi ukama hwenyu hwakamira sei ipo papo tingati panokama patangoro anomarai omarai alright mune pane anokama navanhu okwamarware here pakati penyu vari mungori wagarisani wagarisani mwese munandibatsira kupindura bhozi wese mune miromo izvi ndo nyaya dzechine mibvunzo yakawanda ndoda kuziva zvokuti zvemakaenda kuita noizi panhamo ipo papo imimiwo dai kuri kuti pamba penyu paitwa noizi nevamwe vanhu panhamo munofunga sei? Muchinge mwabva kumba kwenyu muchienda kunhamo munenge muri kuenda kodini? Saka kurwa kwamwa muri kuita kwakuchiri kuchema here kwati mwama pajoy? Ngatisangana nemubvunzo koma masimba ngatipindure. Izi takachitovala unoizi tatichitodawo ndoizi pamba pedu saka ndakazotokwadzwa nditori pakati pekutonunudza kana vanhu vese vakatondinunura vatoti iwo wanga wakuzobata sei dai wasiya bhozi ndo wazotokwadzwa ngati aiwa chete tisuda inoiziba pamba tiri parufu tiri kuchema dziri nguwai dzadziri kuma10 manheru zemanheru mimi moda kurohwa zvakasimba dai paine akomana eblack door yaingokutora kwadzika nemumurwizi wakurohwa 10 cuts kumagadziko mobveko muri kukwenya kwako yogara pane vamwe nekuti zvemwakaita hazvibatsiri. Ndikade kutarisa maages enyu mese apo muna vakadzi. Munhu uchinge wabva kumba kwako wazwa mhero kuti yarira uri kuende kobatsiridze basa riripo nekonyaradzana nevari kuchema. Ukatiwo vanhu vekwamarware vari mushishe kuti tafirwa isusu toista sei coffin ndiani wabatwa pafoni todi nichikafu imi mwakuende kuambana kugutako 10 o'clock mwamatopedza wachika matoguta kwaseredzera ngekuambana parufu pano. Zvinoite saka ndabvunza kuti dai nhamo yanga iri pamba pako iwowe kana iwowe ini nouyu kwakusvika kwakwambana ipo pako imwe muri shishi kufunga nekutambudzika nehama yenyu yafa pamwe isati ndethi pamwe vanhu vakatambudzikira muchipatara kuti hama yenyu ngararama amwe ari kufenda ngekuridze mhero uko kuchema kuti hama yedu yafa. Ivo ari tuma brothers here. Hapana nokama nomwe ba wagarisani Zvanenge akafanana muri ngoma muningina no brothers. End of the day mwakuende kuambana mwakochekana kwakodeure ropa Mukoma nemunina saka mairwire dzei parufu
ndodo mpume mumade kwa marware pamba nana ndo akakurere hamenya mamuru vingidza kuti munhu omauraya inini kutaura chokwadi hakusi kuti takaenda kunovhiringidza ndava pano kuchema kana paruzi pangoma kana pakaimbwapo zvinyadzi pamwe nandabva ini ndiri kutaura kuti kusabatikana nenhamo kwemakaita imimi zvinopangidze kuti muneshe munoziya nemufi kwezi mwaita pana asingadi noizi kwambana kwamakaende koita imimi umwe asingadi noizi unoende ndakwendomba kwangu ane kwamarwaro sarakatarisana nebhodhi asati chamhere kuti agaro batsiro imwe akwenda kwaisa futi mwemhere futi amakaurayana parufu pamarware zvaizi kudini ane kwamarware mhepo dzemwamarware dzauraisa munhu imuti mwapane mhepo dzenyu kusha kwenyu uchibve kumba kwako uri kuye kochema uri kuye konyaradza uri kuye kobatsire basa riripo rufu rwapera kwakuende kumba kwako ine mwakaende koita noisi samwaya koita noisi rinofanirwa kushapura wakamucheka ndiani imwe andina kutomboona kuti ndinoti wese wakomana wawo kuti watanga waona fesi dzapana ndandisingatombozivi kuti ndiani wacho azviita kana mapurisa ndakangoti handisiziya munhu wacho munin'ina wangu ndiye akatozongotaura chete kuti anonzi god knows jack vaitwa docket ini handakaana munhu wandaiziya kana wese akavabvunza nditomboziya ninawo chatangoita kwaida kungonunura noizi yanga ichiitika parufu chete pababa mukuru but ndakatoshama kutoti taurai nana munhu wawo hunhu hwenyu vakomana hunotaure kuti munotorwa semabhinya nokuti mutemo haubvumiri kuti uri parufu panhamo pane vanhu vanenge vari kuchema vari kushungurudzika iwo moite mutambwe kutukana kwamwaita utori mutambwe nekuti zvemwaita zvese izvozvi hazvitenderwi panhamo ngemutemo wenyika saka mutori nemhosva yekuite noise parufu hazvitenderwi ndofunga ndapedza ipapo vadare inde inozi kumapurisa inozi miscellaneous offense haina kushopera bai miscellaneous offense inode fine chimbondipira fine kunano ana edu aya ngati afaindisi asi fine acho inofanirwa kuti mushapu unorwadza kwamarware wari panapo ndowanga wabude mudaro uyo marwaro uripo vafainderi wekuchekwa akadeura ropa wakanga ari mozvi uyu vati wakanga ari kununura kwazorohwa kwaudini kwazosvikira paudzorera uyu akanga akuda kununura wachibva arohwa kwasvikira pauzochekwa kwaunonga anga akutodzorerawo ikona senga asina mhosva marwaro haana mhosva arumavari tua ndo anoda kuripisa nomwe wacho uri harare nomwe wacho uri kuharare emarume imimi zvemakaita akakufumure nyika kuti munhu wafa imwe mwakuite noise panini paoningi yeanhu dai manga muri kumberi uko otherwise maizwi mombe imwe apeno headman titoadina asi zvakutozomboitika munyika muno kaini zvauzotombondishamisa nekuti munoembe zvisverudzi papari pamadzishe here pemaimbe zvisverudzi zvabvepi zvokundoti vanhu munondoembe zvisverudzi mumarufu kundomira kuti mungodhakwa mungoembe zvisverudzi mumarufu manhu dai wanga uriwawo wafirwayo waizwa sei kunyatsobata ngoma yakoridze zvisverudzi chatinoita ngechekuda izvi ndakafamba ndichizvitaura kubva panhamo handisiri kubvumira politics panhamo handisiri kubvumira chihwindi panhamo handisiri kubvumira zvinyadzi pane kwamera soko ndo panditwa zvinyadzi chete kumakuwa muti wekutsvarisa kumakuwa mutara ndo anotsvariswa kumhuri yeushe neumambo chero munhu anenge kubatwa kuti mashandisa mutara kutsvarisa kumakuwa itori mhosva ndakazverenga mavhileji menyu ndikataura zvenenyaya noisi panhamo ndikanga ndakaisa mutemo kuti ndinobata varidzi venhamo ndo vachazobata vanhu vanenge vaita noiziyo pamwe nokuti ndo vanenge vachiziva vanhu vaya panhamo asi ndakazozvona kuti uruchema atariswi kumeso ngatibatori kutise noisi wacho zvichifanana nemupurisa afarwi kubata munhu ari kutengesa mbanjeba ngaibatori ubhema wacho ino unodzava musoro nda zviri kokai uri kutengesa uri kuda kutsvaga kuti mhuri irarame asi atobhemi ndimadzibaba uri kutengese mbanje
Iwe wacho uri kubhema iwe batwa iwe. Wokirirwa brain dzako Jerry. Sema place pamuri mimi. Uyo ruchema ndimutarisi kumezi ndobata mimi makaenda kokonzeresa panhamo. Ndoda mbudzi mbiri, yo mbudzi mbiri, nembudzi mbiri dzasabhuku. Chitakatira. Wamakakanganisira. Mana sa ndizvisiso? Ndapazi. Mbudzi imwe $35. Ndiri kumuda futi. Mbiri ngai vari kubata akadzi anawo. Aya ndinombaise pambudzi mbiri nembudzi mbiri dzani. Which means kuti yorubvisa mbudzi 3, yorubvisa mbudzi 3, toenda moenda 1 yacho wopa sabhuku, uyo 1 yacho wopa sabhuku, 2 dzacho munonza kuno, munonza iri mari $35. Saka wende kuti 70 plus 35 is 105. Yamufarwa kuti muri pemudare muno. Sabhuku chitakachira nchamutaurira musi wa 15 mouya nemiripo yangu sabhuku osendera mubhuku make. Nzvimbo dzana dzide urikuropa ba isu sare dzadzo nzvimbo dzacho hatisi kutodeura. Ende hatisi kutombodaba. Saka munofarwa kuti muye musayanawo mabhuku kwangu kuno. Mukawakundikana pamusi wa 15 zvandinenge ndakuende koita mudare mangu notonga munhu kamwe, kechipiri ndinenge ndakufamba naye pamusoro pemiripo. Kana tatadza kuwirirana ndokuisa padare riri pamberi, toonesana kuti zvinenge zvakamira sei. Imwimwe mukoma masimba imwimwe first and last. Mukaona pana ari kuambana budikirai. Kupa ushapupu pamberi pavanhu ari kuambana zvazvo kunyangwe kukoti witness ndiyo nechokwadi chakakwana. Ari kuita zviro zvavabudikirai. Zvizvi pari kuti tiri kusakara nepolitics dzetiri kusakara dzo dziri kufamba izvozvi. Mhepo iri kusumuka yakakura zvokuti munokwanisa kungopinda mukati kwatadzobuda nezvinhu zvisina basa. Isu president utoti itai zvinhu zvangu murunyararo. Zvenyu zvemuri kuende kuita zvimoende kuita politics dzenyu panhamo. Zvimwe zvacho mangwana unazozvidaira. Nakati wakataura kuti nazozvimirira zviro zvako zvava kumatare. Ende munazozvidaira. Moya musanira nyaya dzangu kunoku. Vakomana wairi mimi. Then uyo ndoda zita rake. Ndoti nditaure naye. Toona kuti toita sei. Secretary vanhu ngavasaini. Tifambise nyaya dzifambe kuenda mberi.